rini musati masvika moyo yedu yaneta nekungumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Mangwanani akanaka vateereri, tinokugamuchirai kuchirongwa chedu cheLord in the Morning. Tisati tatanga tichaverenga vhesi yedu yemangwanani oga oga inobva kuna mapisarema 5 pavhesi ya3. Jehovha muchanzwa izwi rangu mangwanani. Mangwanani ndichakurongedzerai munyengetero wangu ndichirindira. Tichatsinzina tova nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokuvongai mangwanani ano nekuti mumutsa mukatendera kuti tinzwe shoko renyu. Munamato wedu ndewekuti shoko iri parinotaurwa kwatiri mutipewo mwoyo inotendeuka kubva pazvivi zvedu, ndizvo kuti imi Jesu kana muchionekwa tigowanikwa takarindira takachena. Tinonamata munamato uyu tichitenda muzita raJesu muponesi, amen. Mangwanani ano muteereri, musoro wedu wenyaya unoti iwo munozviitirei. Musoro wedu wenyaya unoti zveni, unoti munozviitirei. Tichaverenga kubva pabhuku yaJehovha, Genesis chapter 16, ndichaverenga kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya6. Zvino Sarai mukadzi waAbhurahama wakanga asingamuberekeri vana. Iye wakanga ano murandakadzi muIjipita wainzi Hagari. Sarai akati kuna Abhurahama, tarira, Jehovha wakandikonesa kubereka. Pinda hako kumurandakadzi wangu, zvimwe ndingawana vana naye. Abhurahama akateerera shoko raSarai. Zvino Sarai mukadzi waAbhurahama wakatora Hagari muIjipita murandakadzi wake. Abhurahama zvino akanga agara makore ane 10 panyika yeKenani.
akamupa Abrahama murume wake kuti ave mukadzi wake. Akapinda kuna Hagari, iye akatora mimba. Zvino akati ona kuti wava nemimba, akashora vatenzi vake. Ipapo Sarai akati kuna Abrahama, kukanganisa kwangu ngakuve pamusoro pako. Ndini ndakapa murandakadzi wangu pachipfuva chako. Zvino iye wakati ona kuti wava nemimba, akandishora. Jehovha ngaatonge pakati pangu newe. Abrahama akati kuna Sarai, tarira, murandakadzi wako uri paruoko rwako. Umuitire sezvaunoda. Zvino Sarai wakamunetsa, akatiza. Dai Ishe vakomborera kuverengwa kweshoko ravo. Now tikaverenga pana chapter 16. Yatiburitsira zvakakosha zvekuti Sarai naAbraham vakanga vari vanhu vakanga varoorana, vane svitsa yakanga iri tsvene. And vanhu ava vakanga vachiziva Mwari. Not only did they knew God, vaiziva also the promise which God had given to Abraham. Yekuti Mwari akanga achaita Abraham a great nation. Tikatodzokera pana chapter 15 yaGenesis, Mwari akanga achatongobva kuratidza Abraham nekumusimbidzira again kuti zveni akanga iye achava baba vemarudzi. But now Sarai akuona sekuti Mwari anonoka kubva pakuvapa chikomborero chaakanga avimbisa. Vogara pasi vari two naAbraham. Vobva vati rega tironge a plan yekuti tibatsire Mwari pakutipa the blessing yavakapromisa. Zvine njodzi mwana waMwari kuti tigare tichirongera Mwari nekuvapa masolutions kune zvinhu zvatinofunga kuti vanonoka kutipa. Zvine njodzi kuti tigare topa Mwari maansa emaquestions atinenge tinawo mukati meupenyu. Now ukatarisa vanhu ava vaviri vanobva vawirirana kuti vachatora musikana webasa akanga ari waSara vomupa kuna Abraham. Now who was Hagar? Hagar akanga ari an Egyptian. This is emphasized pavesi ya 1 ya chapter 16 as well as pavesi ya 3. Not only that, tikaenda pana Genesis chapter 13, tinoona Abrahama achibva paEjipita naSarai nezvese zvaakanga vainazvo. And it's possible kuti that was the time yakabva vatora Hagar kubva paEjipita ndokubva vati vakuenda naye. And in my mind I'm thinking kuti Hagar akafara mukati memwoyo wake akati ndaakunogara nevanhu vanoziva Mwari, ndaakunogara nevanhu vanotenda Mwari. She did not know what lay in store for her. Now here are two people vanoziva Mwari vabva vawirirana kuti Abraham apinde kuna Hagar. Mumwe munyori wandinofarira anobva atotaura oti Abraham naIsaac naSara vaiziva kuti Mwari havadi ivo upombwe. And vaiziva chimiso chaMwari kubva pakutanga chekuti zveni the marriage relation was sacred. But they are now introducing a third party into this marriage relation. But ukatarisa zvekare uchiona kuti hapana pakambokonsultwa Hagar kubvunzwa kuti nai Hagar todii nenyaya iri kuitika. Hagar unongonzi iwewe ndozvatakuita. And she is forced to get into a situation yaakanga asina kuronga. Now Hagar agara mukati mesituation iyi. Zvino zvanzi Abraham paakapinda kwaari, Hagar unobva waita mimba. Waita mimba ndokubva atanga kunetsana naSara. Sara anobva atanga kuti kuna Abraham, akutukwa kwako mhosva yangu ngaive pamusoro pako. Nekuti Abraham akanga aanawo pachomanikidza. There is Sara ari kunetsa waanoda. At the same time there is Hagar who is carrying his child. Anobva ati kuna Sarai, ita sezvaunoda, because after all musikana webasa uyu ndewako. Zvinobva zvanzi nebhaibheri rechirungu, Sarai dealt hardly with her until she fled. Now teererai vana vaMwari. Pane vamwe vanhu vakaiswa mukati memaoko edu.
inini pakufunga kwangu Haga paakabva kuIjipita akasiya kana akanga ane mhuri akaisiya kuIjipita ndobva aenda iye naSarai naAbhurahama achitenda kuti vanhu vanonamata. Haga akanga achivimba kuti vanhu ava vachamubata zvakanaka, but now Haga akuona vanhu 2 vanonamata vanobhilivha muna Mwari vakumubata zvisina kunaka nekuda kwesituation yavamisa ivo mairi. Teerera mwana waMwari mukati memangwanani ano. There are some people that God has placed in our care. There are some people that God has placed in our employee. Angange ari musikana webasa, angange ari mukomana webasa. Mubvunzo wangu mangwanani ano ndeyekuti, how are you treating those people? There are people who have left everything, friends and family, and elenji yakanga vajaira. Iwe ukavaunza mukati memba yako, unovatrita sei? Wakaenda iwe ukanotora musikana uyo kubva kuchimanimani kana kubva kuchipinge kana kubva kucholocho kwaakanga achigara, ukamuti ndakukuunza mukati meHarare, ndoda kuti undishandire. Iye zvino mukati meimba yako, how are you treating that girl? Unomutrita sei? Mwedzi paunopera unotanga kumuudza kuti sisi makapunza kapu, sisi futi hamuna kubika zvakanaka musi wakati takarasa chikafu, wotanga kumuitira metsi uchidhidhakta. How are you treating vanhu vanoshanda mukati memba yako? Ariko mukomana webasa ari kuhwenza, ari kuhwirisha uko, wakati ndiri kuda kuti uchengete mombe, iye zvino pane 5 months une uchingoti tiri mulockdown, haumutumire kana mari yechikafu kana mari yechii, asi iwe uri mai vanozivikanwa nekupfeka bhachi. Kana woenda mukati mechechi une uchitoimba kuti apo Jesu anouya kuzotora vatsvene, asi kune mukomana wemombe ari kuchema ane mari yausina kumubhadhara. Kana uri mai weruvadzano, kana waenda pamberi pesangano une uchitoimba uchiti madzimai, zvakanaka kuti tiitire vamwe vanhu zvakanaka, asi wako musikana webasa ari mukati memba yako mangwanani ega anenge achibvunza tenzi kozowarini nekuda kwekuti haumubate zvakanaka. Unotrita sei vanhu vakaunzwa mukati memba yako? Haga akabva kuIjipita akauya mukati memba yako achiti ndiri mumba mamai mufundisi, ndiri mumba mamai elder, ndiri mumba mamai vebhachi. Unomutrita sei munhu akaunzwa mukati memba yako? Nekuda kwekuti Mwari vanotarisira kuti isu tichengetedze nekuitira vanhu zvakanaka vavanenge vaisa mukati memasuo edu. Now ukaverenga pavhesi ya6 yabva yatotaura ikati, Sarai paakaona kuti Haga ava nemimba, she dealt hardly with her. Variko mukati memangwanani ano who deal hardly with other sons of men. Wekuti munhu kana akagara, kunyangwe nari mai vebhachi, kunyangwe ni vari elder, vanoitira vamwe vanhu utsinye. Kana akubuda mukati memba anosiya apima, sisi iyi ndo shuga yanhasi, iyi ndo cooking oil yanhasi, idzi ndo 2 pieces dzenyu dzamuchadya. It's okay kuti vanhu tiite budget, but pane imwe budget yekuti unoona kuti ivo mai vemba kana varipo havadzidye 2 pieces, unoona vachiisa 6 kana kuti 8, wanzwa achiti pamba panoitisa nzara, pamba panoitisa nzara zvechokwadi, but mumwe mwana wemunhu hausi kunzwisisa kuti ari kushanda kwenguva yakareba. Ariko uyo mukomana anoshanda pabasa pako, iwe haunzwisisi, una uchiti no, hatifanhe kupa vanhu mari because tikavapa mawages akanaka havanzwisisi kuoma kwakaita upenyu, but Mwari wamuisa mukati memaoko ako nekuda kwekuti iwe Abrahama unoziva Mwari, and iwe Abrahama wakakomborerwa nezvinhu. Teerera muteereri, ukatodzokera pachapter 14, Abrahama akanga asiri munhu aileka. Abraham was actually someone who was rich. Zvinonzi paakatonorwa achinobvisa Lot kubva paruoko rwevanhu vakanga vamurwisa vamupamba, mambo anouya kwaari oti, Abraham, I want to reward you. Zvanzi naAbraham, no, let your gifts be to yourself, lest you say I've made Abraham rich. Saka variko vanhu vekuti Mwari has blessed us with riches, Mwari has blessed us with honor, but the way we treat those very less privileged than us, Mwari unoti kana achitarisa moyo wake unorwadza. Saka Mwari kana akatipa zvinhu,
Mwari kana vakatiblessa with my riches, his expectation is titreate vamwe vanhu zvakanaka vavakaisa mukati mesuo redu. Mwari vachipa mitemo, the moral laws kuna Leviticus, vanototi you shall not oppress the stranger that is in thine house. Nekuda kwekuti at one point you were a stranger in Egypt. Saka Mwari vanoti kwauri elder, Mwari vanoti kwamuri maidhoka, imi makatomboitawo munyowani muHarare. At some point you had nothing. At some point your forefathers had nothing, but I remembered you. And then ukaenda kuna James. James anobva atoti imi vanhu vari rich, uyai mucheme, uyai pamberi paMwari. Now ukaenda kuna James, James achinyora anobva ati imi vanhu vari rich, uyai pamberi paMwari munzwe vanhu vamunoshandira vari kuchema nokuda kwemari dzavo dzamusina kuvabhadhara. Saka it is important, O child of God, kuti Mwari vanhu vawakaisa mukati memaoko edu, vanhu vawakaisa mukati medzimba dzedu vasawane kushungurudzwa, but vawane Mwari kuburikidza nekurarama kwatinoita. Now Haga amanikidzwa, Haga asvika pakushungurudzwa, anoita sei? Mutauri wekutanga paanga achitaura akabva ati Hagai anoti ashungurudzwa naSara anobva aita sei. Tikaenda kubhaibheri rangu muna Genesis chapter 16 verse ndeya 7 muchabva masangana nekuti Hagai anobva atiza kudaro Hagai anobva asangana nengirozi yaMwari ikabva yamuudza kuti Hagai dzokera kuna mistress wako unozvisubmit. Mistress aitaurwa apa anga ari Sara. Hagai anobva Hagai, ngirozi ichitaura naHagai inobva yamuudza kuti pane mapromises aanobva apiwa nemaassurance. Zvikanzi zveni mwana wawakatakura uchabva wamuti Ishmael. Ishmael uyu, I'm going to make him a great nation. Saka tikanyatsotarisa tinobva taona kuti Hagai anobva adzokera kuna Sara. Vanobva vati vagarisana idi Mwari anobva arangarira Sara. Arangarira Sara, Sara anobva aita mwana. Apa ndo pakatanga maproblems ese. Bhaibheri rangu pana Genesis chapter 21 verse ndeya 8 inobva yati, and the child grew and was weaned, and Abraham made a great feast the same day, and Isaac was weaned, and Sarah saw the son of Hagar the Egyptian, whom she had born unto Abraham mocking. Therefore she said unto Abraham, cast out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not be an heir with my son, even with Isaac. And the thing was very despising in Abraham's sight because of his son. And the Lord said to Abraham, let it not be despising in your sight, because of the lad and because of your bondwoman. And in all that Sarah has said unto you, listen unto her voice. For in Isaac shall your descendants be called, and also of the son of the bondwoman will I make a nation, because he is your descendant. Mukanyatsotarisa muchabva maona kuti tinobva tasvika pakuda kubvunza kuti Sara zvako zvaita ka. Mukanyatsorealiza pakurarama kwedu muchabva maona kuti makatora kubva kumusha ndimi mukamuita musikana webasa, mwana wabamunanga akashayika, mukati zvenyu zvaita. Pamakaona kuti venyu vana vati tumbukei, mukamatanga kushedzera kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka, chikafu pana pachizi kufamba zvanaka, mukamudzosera nekuti zvenyu zvakaita. Maida free service, zvenyu zvakaita. Dai maimbata zvakanaka, dai zviri nani. Sara izvezvo ane mwana wakuti they cannot be heirs, but ndiwe wakati uchitaura naAbraham ukati get into Hagai unditire mwana. Nhasi hachaziwako nekuti wako akabva mudumbu rako avapo. Mai mushandisa mukomana uyu, and you said ndaimupa mari, zvenyu zvaita makumudzinga. Mukanyatsotarisa muchabva maona kuti sevanhu tine kakuita, tine kamuitiro katinako kekuti tinomirira kuti zvedu zviite. As long as zvedu zvisati zvaita techiona kunge munhu is of use kwatiri, but the moment zvedu pazvinobalansa munobva maona munhu akunzi dai vachienda I think izvezvi mazano zvina zvinyatsomira zvanaka titadita daiso, but panguva pamaida rubatsiro rwake aiwa makanyatsomushandisa zvenyu zvikaita. Mukanyatsoona kuti muchabva maona kuti zveni pane amwe akomana
vakati ndiwakamupromisa musikanayo kumuroora, ukamuudza kuti matova mai nekutonzi mainhingi nekutonzi mainhingi, mukaswera muchimushedza nezita iroro, ukamuudza kuti kamupfekero kako akaite, mwana wevanhu akachinja, ukamuudza kuti kamudyiro kako akaite, mwana wevanhu akachinja. Zvese zvamaitaura aitoona baba vemusha iye achitozviti mainhingi, akavharisa madhozi ese, nepafacebook wou pake wakazara. Paukazona kuti zvako zvaita, nhasi wakutanga kuti ndakazoona yasoona kuti kamitiro kaka akaiti, she's not of my class, zvikazoti she was there with you all the way. Sara, nhasi zvako zvaita. Mukazotarisa muchabva maona vazhinji vakomana vakanditarisa vakabhadharira vasikana mafizi, amwe ekuyunivhesiti, vamwe kutobva navo kusekondari kusvika kuyunivhesiti. Musikana aona kuti apedza ndopakazotanga kutarisa mukomana akatanga kumuudza kuti I think mapfekero munoita bhudhi, indine degree mune diploma, indine degree mune grade 7. Munhu atanga kutaura all sorts of things. Sara, zvako zvaita. Chinhu chandinofarira manje ndechekuti zvinoti zvese zvaitika izvi, Sarah anobva Abraham hearkens to the voice of his wife as has been instructed by God. But chinhu chinondirwadza manje ndichiverenga nyaya iyi ndechekuti Hagai akauya kuna Sara asina mwana. Izvezvi mokundidzinga Sara, ndine mwana of your own making. Akagara pasi akaronga tsoro dzekuti ndirare nemurume wake ndiite mwana was you Sara, but nhasi ndakubva ndisiri ndega ndakunzi times 2 because of you, and because zvako zvakaita you really don't care. Tikabva tatarisa ndakazoti ndichifunga ndikati Hagai paanoudzwa kuti yenda, you have to understand a few things. The first thing being, Hagai imba yaaitoziva kwaiti kubasa kwake kwakuri kumba kwaSara. Hagai source of income yake angari Sara. Mukatarisa futi Hagai at the same time, the roof over her head was Sara. Saka kana imagara pasi Abraham na Sara, mukamadecide kuti ndikuenda kupi. Tikazvitarisa zvese izvi munobva maona kuti pane zvinhu zvinoitika mukati meupenyu zvinorwadza chose, and at times tinogara pasi saHagai tobva tatanga kubvunza kuti ko munhu ndakamutadzirei, where did I go wrong? Ingawani pakati anoda kuita mwana, I never fought them off, ndakatoita mushandirana pamwe navo, hezvo Ishmael aripo, nekuti nhasi Sara wako Isaac azovapo, wakukanganwa the favor that I did unto you. Mukazoenda pasi nenyaya muchabva marealiza kuti Abraham paanosiya Hagai naIshmael vachienda, my Bible tells me kuti and the water, kuti akamupa water nechingwa. Handizi kuti Abraham anga akanyatsoweka metsi dzake dzipi sei. Maindiverenge Genesis chapter 21 verse 14. And Abraham rose early in the morning and took bread and a skin of water and gave it unto Hagar, putting it on her shoulder and the child, and sent her away. Ndoda kuti munzwise chinhu ichi. Hagai is being sent into the wilderness nemwana nechingwa nemvura. Handizivi kuti Abraham paakanyatsokuweka metsi dzake akanyatsozvifambisa sei. I would have expected Abraham to do a bit more, achiziva kuti haasi kuziva kuti the next meal yana Hagai ichava rini. You then make provisions akati one day sevanhu vari kuziva nyaya dzavo. But when people kana vapedza kukushandisa, sometimes they really don't care what happens to you. Ndo vanhu manje vanenge vakufamba vachitaura kuti sisi ava avaziva vakurisa here, but you forget kuti ndiwo wakandisa musituation aya. 7 years wakandiitisa degree ndikaita masters, izvezvi ndava PhD ndichidangana newe. And izvezvi because wazoona kamwe nice kanenge kari nani wakundiudza kuti handikuitiri, wapedza kundishandisa. I did everything. Pawaiti support my dreams ndaisupport. Pawaindiudza kuti hande kwakati I would do it. Pamwe pacho chitonzi mainhingi ndikavharisa zvese zvandakavharisa. But nhasi wakundiudza kuti zviri nani uende, wonipa chingwa nemvura, woti zvina ndinozvionera mberi. Munozviitirei vana vaMwari? Kushandisa vamwe mubva maita zvinhu zvakadai, moti Mwari hazvioni here? Chinhu chandinoda nezveBhaibheri rangu ndezvekuti vanhu vanoti Hagai, Abraham naSara vanoti vapedza kuweka metsi dzavo dzese idzi. Hagai aenda into the wilderness nemwana. Mwari haana kumusiya akadaro.
the Lord sees, ndokunaka kwakaita Mwari. Mwari haazi munhu wekuti anoti zvese zvaitika obva ati handinewo waivepo, why did you not raise your concerns, why did you not do this? God will still intervene. Chandinobva ndada ndechekuti pana Genesis chapter 21 verse 17 inobva yati, and the Lord heard the voice of the lad, and the angel of God called to Hagar out of heaven and said unto him, what ails you, Hagar? Fear not, for God has heard the voice of the lad. Mukafamba nenyaya muchabva marealize kuti Hagar anoti afamba nemwana, mvura yapera pasisina chava nacho. Hagar nekurwadziwa, the pain of a mother, anobva aisa mwana wake, obva afamba into pamabushes, obva afamba a distance away. Akati ida handingaoni mwana wangu achifa. Mukaizotarisa nyaya iyi muchabva marealize kuti even in the midst of zvese zvaitika, Hagar remained a mother like no other. And muchabva mazviona kuti Mwari anobva aita intervene. And when God intervenes, he says, I have heard the cry of the lad. Can I talk to someone today? Vamwe venyu muri musituation ina Hagar yekuti vanhu vakakushandisai, vapedza kukushandisai, wakapinda mumba mavo uri 1, izvezvi makubuda muri 2, and they really don't care what is going to happen to you. Can I tell you today, mwana waMwari, there is a God in heaven who sees and who cares. Because mukazoona mchabva maona kuti Mwari was the provider for Hagar and her son. And mchabva maona kuti Ishmael akabva akura, akabva aita a mighty nation. God did not forget him. Vamwe vanhu vese vanogona kukanganwa mwana waMwari. Wotoshaya kuti chandakatadzira vanhu chi. It's okay. Zvavo zvakaita, vakakora vakakushandisa. That is fine. But pane zvese izvi, can I tell you, there is a God in heaven who cares for you. Anotokutarisa, anokwanisa kuverenga the hairs of your head. Paakakusika aiona as very special ornament. Even vanhu vapedza kukudestroy, vanhu vati tapedza newe, chii chatingada apa? God, you are still precious in God's sight. Do not be discouraged, mwana waMwari. Asi rise up and remember that God sees and God hears. Vakazviita. The wrongs cannot be righted. Vamwe vacho vakatobudirira, vapedza kutsika pamusoro pako. Yes, zvese zvakaitika. You may never get the apology, but may God allow you to heal Hagar. May you allow God kuti vaite zvavanokwanisa kuita muupenyu hwako. Your story does not end with people. It ends with God. Allow God to be the maker in your life. Zvimwe zvese zvakaitika can never be corrected. Ndakazoti nshara nemumwe munhu zvikanzi, you know how strong you are when you have to accept an apology that never came from people who will never be sorry. Mwari anokuda mwana waMwari. Mwari anokuda. Overemphasize. God loves you and God sees and God cares. Muzuva ranhasi vazhinji izvezvi vari kuzviita. Wadii mwana waMwari muzuva ranhasi watendeuka? Warangarira kuti munhu wakatarisa yeye is precious in the eyes of the Lord. Mwari akatofungisisa paida kumusika and akaburitsa ornament yawakatarisa. Wadii kushandisa mwana wemumwe munhu? Wadii kuparadza upenyu hwemumwe mwana nenyaya yezvinhu zvaunoita? Munozviitirei? Mwari izvezvi is giving you an opportunity. Vamwe vacho hauchakwanisi kuenda kunovaudza kuti ndakakutadzirai, but wadii wachinja, wobva watanga a new leaf, so that zvese zvawakaita kumashure God allows you. Mwari anokushedza nekuti ane hanya newe. Tichasvika panguva yekunamata. Kuna Mwari akatendeka, Jehovha wangu mutsvene. Tinokutendai nekuti zuva nezuva munotipa another opportunity to make right our wrongs. Mwari waba mutsvene, pana mai avo, baba avo, bhudhi avo, sisi avo vakashandisa vana vevamwe vakakanganisa upenyu hwavo. Asi Jehovha, imimi vese ava you call them nekuti munovada. Pane uyo musikana, uyo mukomana, uyo murume, uyo mukadzi akakanganisirwa upenyu. Asi Jehovha mune hanya navo. May you give them healing, Lord. May you embrace them, Lord. May you remind them kuti you are the potter and they are the clay. You can make it all right again. Musa Yesu Kristo namata. Amen. It's
tiri kufamba ndima dambudzo rino uya moyo inozoneta wati wafami uya titewere kumusha apo edu mazuva emabasa apera asiku kunozosara kuyendako kudenga kufunga emazita kuti Yesu tanyorwa wati wafami uya titewere kumusha kufunga emazita kuti